sana soko sana ukandipa mukana shanda Yo ika baba. Dini right, dini right. Sorry ndekukunono zai. Okay, wakutontaura zvekutondi nono tatomboenda kure. Makasimbere baba. Ndinofara shamwari kuri right here. Tinochengetwa nenyasha. Titende mwari. Kwapisa ka watitoita siko nai shamwari. Kwapisa baba. Ndiri kumanya watitoita. Ndandine mashoko maviri matatu. Angu. Ekuti chi. Makambonzwa nezvaJese. Iwe wakatiudza nezvaJefe iwe. Handichina Jesu Kristu. Handisatini. Saka rege titotanga nemi. Tanga. Jesu ari kuti siyai zvakaipa. Anosimudza marombo kubva muguruva. Inini ndinowanda kanzwa kuti iwewe ndiwakanzwa kuti inini ndini rombe manje. Ndiri kuda kuti ndisiye zvese. Manje mfana wangu, let me tell you something. Izozo atitambwe zozo. Zvekuya uchida kuti taura zvimasculptures zvekuti hanzi wanyarara. Hauna chauri kungoti. First of all, une Bible here. Unofamba uchiudza vanhu kuti makambonzwa nezvaJesu Kristu, une Bible here. Takarira. Handifika munenge makarita sei? Takarira. Makarira. Zvekuti ndotora ndichiita izvozvo. Urimbwa yemunhu mufana wanzwa chimbonyarara ndikutaurire iwewe. Zvako zvokuda kuuya uchinditaurira masculptures ekuti hanzi muri marombe. Isusu mufana wangu 1992 ndo pandakatanga kuparidza shoko raMwari. 1992 wanga uri kupi iwewe? Handifika. Chona chana chanhafi chakuda kunditaurira zveshoko. Nehemiah 8 verse 10 inotaura kuti Deborah arise. Saka iwewe ndiwe wandava kutoona kudzona hanzvadzi yaDebora. Aiwa, iwe uri hanzvadzi yaDebora iwewe. Iwe utori hanzvadzi yaDebora. Chireka ndikuudze uite arise. Ndatoti musimudzirwa kubva muguruva mamuri. Akuti ndakadhikisirwa ndianiko? Akuti ndakadhikisirwa ndiani? Iwe mfana ukada kudaro ndaimbovomba fainini wanzwa. Ndaitomboita zvejambanja kuti kwese uku ndini ndaitomboziita izvozvo. Saka ukada kundijairira ini ndokuparadza wanzwa. Ndinobva pana Jesu Kristu ndombouya mustreet. Ndenge tabva makusendi chitsanya baba kuti ndinetsane nevanhu. Wozoita sei? Ndinganeta. Fana ndikapedza tichita hasha newe. Ndopedzisa ndakurova. Unamate mwari wako handiti? Ndakwana kuti munosvika kupi nezvanemutite. Iwe shamwari.